vakatemwa deep cut mumashure. Ambuya Lloyd vairatidza kuti vakanga vatorepwa because bhurugwa ravo rakanga riri pai, riri pasaidhi pezamu ravo apo. Inini ndinonzwa kubatikana nekuda kwemukuwasha wangu. Zisaitaura kuti rangu gombe ramufe makariona richinotsvaga Alice kusango. Alice ari kunyengewa ikoko kana apedza achauya. Everything kune munhu ashaya anomupfeka Anthony. Inini tete vangu havasirivo vavakaiswa bhurugwa apa. Asi vanga vakaiswa bhurugwa ivavo ndakavaita sei? Ndakavaona. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Kune vasati vaita subscribe chishuwo chedu kuti muite subscribe. Munyaya iri kurwadza kuno kuChegutu, vavakidzani vaviri vakaenda kuHuni nemusi wechishanu. Vakaenda mangwanani vakaswera. Usiku vanhu vakatanga kuvhunduka kuti vanhu vaenda kuHuni havasati vadzoka. Zvinorwadza. Tataura nemwana wevamwe mai uyo ataura neshungu kuti anoshaya kuti mai vakaurayirwei. Mudzimai aya vaviri, mudzimai wekutanga ndimai vangu inini, munin'ina wamai vangu, vechituwa ishamwari yamai vangu vaingogara padzimba dzakangotarisa vari mafriends. Vavakidzani vari shamwari zvakare. Mungazive kuti mama vanga vakura zvakadii kana kuti vanga vakura zvakadii vesara? Mama wakaberekwa 1965 kuti vanogona kuti 69 years. Zvichira tutota nezvanambuya panapa. Ndimbuya nekuti isusu vana vavo titoriwo nevana vedu, vana vedu tutorasaiwa chatongo mai manje vanenge vatoriwo nevana vavo. Mungatitsanangurira here kuti zvakafamba sei? Chii chakaitika? Chakaitika pandechekuti vanhu ava vaviri vakabva nemusi weFriday vachienda kunotsvaga huni. Vabva nemusi weFriday vachinotsvaga huni, Friday vakabva ari makuseni. Ini nangu parizoni handisi kugara pamba ipapo, ndikwangu kwandiri kuloja iyi family house. Saka zvadaro Friday vakaenda havana kudzoka. Ndokufonerwa usiku kuti ana gogo vaenda kuHuni havana kudzoka. Kusadzoka kwavakaita nemusi weFriday, Saturday takaona vasina kusvika zvekare. Takaungana semhuri takapinda musango tichitsvaga kuti kwavanowanzo kutsvagira huni kwacho ndekupi nevavaimbowanzoenda navo. Takavabvunza kuti tinowanzoenda direction yakati. Takaendawo kumadirections okuwama vachinangawo kwavo kwana Kamutanga uko. Ichi takanangawo nekusadhi kwana DLavo tiedza kutsvaga kuti tingawane kupi vabereki ava vaviri vati vasina kunge vadzoka panguva yavakaenda. Saturday takavashayiwa. Sunday ichimbotamuka takananga neimwe direction, vamwe vamuka vakananga neimwe direction. Vakanangawo nedirection ikoko ndovakazonosangana navo. Vachinovaona ikoko takabva tangofonerwawo nemunin'ina wangu anova first born yavo, mainini wangu yavo. Zvakanzi mukoma muri kupi? Ndakati nditoriwo kuno kwandiri kutobvawo ndiri kutotsvagawo china ndanoudzawo vanogara kuarea kuno kuti atibatsirewo kutsvaga. Ndasvika ikoko vanhu vaarea ikoko ati no, takagara tatoudzwa kuti kune vanhu vari kutotsvagwa titori pabishi kutokubatsirai kutsvaga. Zvakanzi chitoi kuno kuizvezvi. Ndokubva kwandikaita kwandandiri uku. Ndakati kwakanaka here? Zvakanzi aiwa itokurumidzai kutosvika panapa izvezvi. Ndakabva kwandandiri uko ndichisvika pamba ndakavabvunza nemasvikeri kana kuti titori padhuze. Pavasvika vachisvikawo zvikanzi vemhuri uye tipindewo mumba. Pane zvandoda kuti titese titaure maererano nemafambiro atikaita. Vadaro nemafambiro avakaita takapinda mumba semhuri. Achibva atanga kuti tsanangudzira mafambiro akaita. Ndopakati mama tavawana. Mama tavawana. Asi mama tavawana. Vakapondwa. Vakapondwa kudaro. Chibva tasumuka tikaenda kumapurisa. Vekutanga ava vepapa vanga vasati vawanikwa. Because mama vanogara ava vepapa ndo vakaenda navo vakavapondwa pamwe chete. Tadaro takaenda kupolisi takanoudzawo dambudziko ratasangana naro. Kumashure uko kwakambenge kwatoripotwa kare kuti tine vanhu vatisiri kuwana, bereko vatisiri kuwana. Zvadaro takabva taenda kupolisi kweko tikanomaudzawo, mapurisa vakatibatsirawo. Takura kofini tichibva taenda
kwavakange vakaponderwa. Tikanosvika zvechokwadi pekutanga takasvika njiona kuti ndiyo here muchembere wangu zvechokwadi. Ndikaona kuti muchembere ndiyo. Haviti wangu asati wawanikwa. Tikazodzokera futi. Tikazonzi no vamwe vacho avazodi vazowanikwa but pampatova nedistance yakaita sekubva pano. Mumwe ari sekubva panapa panga pana mama vanga vari chipanapa. Mumwe ari pane distance yakaita sepano uya ane hembe yeyellow. Topatikasvika paipai nepolisi. Kutanga kutakura pabereka. Takatakura muchembere mataisa mukofini. Tatakura muchembere toisa mukofini. Mapurisa achinoona futi konga kuvaiswa mumwe wacho na wewe. Tichinotakura vamwe vacho ava. Tichibva taenda nawo kupi? Kumochari. Tichinosvika kumochari. Takasvika muchembere vanga vakatemwa. Ende vakatemwa. Vanhu vana vachirwadziwa. Vanga vakatemwa. Zvomatemwa vakaitwa. Semunhu wechirume wangu ndikwanisa ndiwotava but ndikuzobatikana zvakanyanyisa ndikakwanisa kutsanangudza zvinji zvakaitika. Taisa muchembere mukofini. Tasvika kumochari. Vanhu vakafa vakasungwa maoko. Vakatarisa pasi. Vakatemwa deep cut kumashure. Vakatemwa vatarisa pasi kudaro. Vati vatakura. Taisa mukofini. Taisa nawo mukofini. Kunoza kana munoiswa mukofini anoiswa akarara kudai. Vakarara kudaro. Pakunovabudisa mukofini tivaise patandanzi tivaise kuti vakwanise kuti vaiswe mumashelves. Pfungwa dzamuchembere dzakabuda pasi nenjere dzakabuda. Njere dzavo dzabuda kudaro. Tavabudisa takavaisa patakavaisa. Tikutora njere dzidzi tivadzisa patakadziisa. Tokutanga kurongedzana muchembere tivatavaisawo apa. Vekunokuoku kwanga kusina vanga variko pasi roti sekatongori batobhodziswa varume vanga variko vatangotorwawo futi pane zvava tive tanongoitawo the same dzavanga takatochi zvatakatiwo muchembere zamana takatongosiyawo zvezvi vatori mumochari zamai manje hatina nguva tikupedu polisi unokumbura postmortem ika nekondisheni ine vanhu vanga vashata vanga vatanda kuti postmortem tikumbirawo madays ekuti vatidzorerewo mazuva ekuti vanhu vasarambe vari panze sezvo vanhu miri yavo yanga yatokanganisika. Muchembere watanga wanga wakatsvairwa makumbo mese umu makatsva zvokuti matuza nevanhu ava kutovatarisa hazvitotauriki. Pakatoipa zvamai manje zvokuti chikumbiro chatotori nacho ndechekuti kuya kwamaita matotigonerawo neunogona kutibatsirawo nedzimwe nzira dzatotochema nadzo kuti takakwanisa kudzorwawo mazuva ekuti vanhu ava postmortem ikurumidze kuitwa. Vanhu ava munoziva mazuva magetsi asi kuwanika mafuriji anenge akaita sei. Saka zvinga zvitowedzera mushure mekunge vakatokanganisika kare vanotoramba itowedzera kutokanganisika. Pane vabatwa here pavanhu vakaita izvi? Mapurisa vari kuti kudii? Mapurisa vari pakati pekuongorora kuti zvakaitwa nani nekuti ari kuziva kuti akaita izvi ndiani hapana. Kwaienda kunotsvagwa huni uku isango rinototyisa here rekuti mungati mimi kwagara kunototyisa kusango? Sango iri harisi sango iri rinonzi sango rinotyisa zvakanyanyisa nekuti ndepano padhuze paberere along Chinoi Road panonzi pamai Madzongwa zvekutoti kune makorokozi avo anochera kumberi kwese but mupurazi imomo mutori nemagadhi anotogadhawo futi anogadha imomo. Saka tingati isango rinotyisa rekuti vanhu vanga vari pakati pesango risingatoiti. Tiri kuone zvinoizvi kuti mhosva dzevanhu vari kuponda vamwe dziri kuramba dzichiwanda, vanhu havachakoshesa upenyu. Chii chamuri kuda kutaura kuvanhu pamusoro pezvakuitika kuti vanhu vakungotora upenyu hwevamwe vanhu kunge vari kutora huku? Zviri kuitika pakusarikosha kwerufu kakutotange katova kagemu ngekufa kwevanhu. Kufa kuchatyisa kakutotange kagemu ngekuti nhasi kwafunenge kwakafiwa, nhasi kwanhingi auraya nhingi. Izvo handingati imhosva yananga kana ndinganange nhingi nekuti mapurisa aipo pakubatawo vanhu vari kupara mhosva dziri dzakaita zveidzodzo handitika. But zviri kuitika ndezvekuti munzvimbo yatiri kurarama tiri tasangana vanhu vakasiyana siyana tisingaiti. Saka zvinova zvinhu zvokuti nekuti zvakafanana nekuti inini nehama yangu tanetsana toda kurwisana, handingakwanisi kutora banga ndichimucheka. Tinokwanisa kurowana nemaoko mangwana totowana tokumbirana regerero. Vari kucheka vasi vanhu vemuno vapfuuri vari kungocheka vachifamba vachienda.
Vantu vamwe vacho vanenge vachingosungwa asungwa nhasi mangwana abuda anzi abhadhara bailout kana kuti anzi abhadhara mari abuda. Saka kufa kwedu kuri kuramba kuchiwedzera, but mapurisa basa akavari kutoita chaizvo chaizvo. Mabailout iwawo dai akambomiswa zvekuti munhu akapara mhosva yake chaizvo chaizvo, handitika womboenda unomirawo nenyaya yake. Handofunga kuti mhosva dzingaitawo shoma. Vazhinji vatataura navo vati zvaakutotyisa kuno kuChegutu. Nyaya dzekuramba vanhu vachipondwa dziri kuramba dzichiwanda. Zvakatika zvoti vanhu vakasimuka musi weFriday 7 o'clock kuseni vachiti takuenda kunotsvaga huni. Inini pane vachikutana vati ndiri everything kune munhu ashaya anonzi Antonio. Ndiri everything kwaari. Saka 7 o'clock vaenda kuhuni nevamwe wavo vepasera. Ndakazoona kuma 9 o'clock dzeusiku murora achiuya kumba. Ndogara paP658 ndotwa Thomas Last. Saka auya ndikati ko zvanzi mama nanhasi vasati vauya kubva kuhuni. Ndinotanga kurowa naye akati havasati vauya zvonzi vonge vasati vauya. Ndimbokutorai mashure. Vazhinji vanoenda kuhuni vakaenda kuseni vanowanzodzoka chokumanguvai. Vanowanzodzoka vakaenda kuseni sekuma 7 vanogona kudzoka kuma 2 zvichienderana nenzvimbo yavaenda kuti yakareba zvakaita sei. Kuma 2, 1, 12 vanofanirwa vanenge vatodzoka pamba. Asi vakasvika 9 o'clock dzeusiku. Saka muroora yozondiudza ndikamhanya ini ndikanoodza sisi vemuchakabvu madeko yayo kuti ndizvo zvaitika. Tikatanga kuronga urongwa wokuti kupolisi kuchitanga kuendwa kunomhangarwa. Zvishwa vakaenda kunomhangarwa mapurisa vakatendai kumusoro kutaundi. Zvechokwadi vanhu vakabva vaenda kunomhangara. Mangwana acho kuseni yaSaturday ndini ndakasumuka nemwana wake musikana anonzi Muchaneta nevamwewo vetakaenda navo kunotsvaga. Murume ndandiri 1, madzimai vanga vati 1 day. Ndasvika ikoko takatsvaga kumapurisa vakakuti kudi maenda mataura kuti vanhu vaenda kuhuni kuseni iyezva usiku havasati vadzoka. Mapurisa akati kudi? Mapurisa vakati shoko tarinzwa asi mirai 24 hours tione kuti zvakamira sei. Saka takazoona kuti right 24 hours iwongo tinokuwana asi munhu asipo pamba ndewedu haadzo mapurisa. Ngatibetseranei nemapurisa kuti mapurisa kana achiitawo basa ravo tichitawo basa tisangane pakati ndokuti kunzopedza nyaya yedu. Saka takatora mukana wokuti ngatitsvagei. Takaenda kunotsvaga nokuti kwacho kwavaitsvagira huni kunoziva nevamwe vaimboenda navo kuhuni. Tikava taenda navo zvakare. Vakati huni dzavo idzi sho takasvika panzvimbo huni dzavo idzi dzimwe idzi asi pane masteps etsoka chete. Tikatati hano area iyo tikatanga kutsvaga nzvimbo yese takatsvaga. Saka takazoona taneta kuti ngatidzoke tostarta zvakare mangwana iri Sunday. Tikatadzoka kuno. Saka Sunday ndikasumuka zvakare nevamwe vakomana. Tikataita kuti tanodarika paipo takagumira tikatakuadvhasa kuenda mberi. Saka ndipo takaenda ini ndandinomwe mukomana shamwari yemwana wake first born. Tikatapfurira kuenda kusvika kuPepshed yamai Madzongwe. Tikaona isuko kune masuper support unit. Tasvika kuya tikatavhunza kuti no tiri kutsvaga vanhu vakadai. Zvishuwa vakaratidza kusiririka chaizvo. Nokuti zvinhu zvinorwadza. Saka tiri pakati pokutaura navo nesupport unit ndipo takafonerwa nemukomana first born yake vari apa anonzi Might. Tikanzidzokai. Saka mapurisa vanga vakunyora madetails edu kuti tinodawo information kuitira kuti kana takuzobvunzwa tizive kuti kana mamuwanawo mozotodzawo. Zvikanzi akomani kana achingoti dzokai asi awanikwa tikati hatimboziva. Tikatafona futi mukomana zvisho anga akabatwa nehana akati dzokai handina nyaya yekutaura zvisho takadzoka. Tadzoka ndipo takanzwa kwanzi awanikwa. Mama kudzoka kupi? Takudzokera takuita setakuenda kumabvazuva nokuti tanda kumadokero saka tanda kuita setananga kumabvazuva zvino takudzokera kutara kwangu nevamwe vedu. Hamusisiri panzvimbo pai pamakamboona masvinga avo? Masvingo anga aitova kure tadarika. Saka takudzokera pai ndipo takazoona vamwe ngati ko zvino vawanikwa ngati vari kupi. Shuwa ikataona pane zvimasaga zvavo zviviri zvakamira pasi. Masaga imomo ndima mune rwodzi rwokusungira huni yavo mitoro yavo. Vakarara vakasungwa kumasure kunoku vakadai vakatarisa pasi. Panapa vakatemwa. Saka
chakatemba chacho kuti uzive kuti idemo here kana kuti ibhemba here, nokuti mongo wakabuda pasi. Ndakabuda misodzi, ndakatarisa so ngati apa ndisina sawira, handisina mudzimai. Zvakandibata. Ndinotenda mapurisa eMuchegutu vari kuita basa, asi tofanira kuvabetserawo. Chimwe chandingangokumbira kumapurisa, mutungamiriri wemapurisa mukuru ngaaise mutemo wokuti patrol Muchegutu ngaiwande mapurisa. Ndizvo zvindiri kuchema izvozvo. Nokuti muno Muchegutu toita sei takabereka vana asi takabereka mhuka. Havache kufa kwemunhu. Zvinhu zvinochemedza izvo. Zvinhu zvinochemedza. Inini 63 years asi ndasangana nazvo zvindiri kuona izvi masoro. Asi manje sabura wangu hapasina ndisina. Kazhinji tinoti pakaitika zvinhu zvakadai so vanhu dzimwe nguva vanofungidzira kuti pamwe vanhu vari munharaunda kuti mune here vanhu vamuri kufungidzira imimi kuti vanokwanisa kunge vakaita zvinhu zvinorwadza kudai. Amai vangu muri apa kufungidzira kwakaipa, koda kuziva chokwadi, nokuti munhu mira nechokwadi. Izvo toda kumirira mapurisa kuti vachapakurawo chii, zvovachawana mapurisa ndizvo zvine chokwadi. Tingafunge tikafunga asi zvinenge zvisina maturo. Toda zvinhu zvanyatsa kuonwa nemapurisa zvine umbo. Ndiri kumbira kuti mutemo kapa ngaushande, nokuti kurasikirwa nevanhu vaviri vane misha yavo wosiya mhuri dzavo dzichitambura is not easy. Hazvina kunaka. Singazivi kuti vanhu vanopindwa nemweya wakadaro vari kufunga dzimwe nguva vanhu vamhuka here, nokuti ukamuona utema nedemo. Aiwa rume soka inini zvitondirwadza. Asi right. Vazhinji vatataura navo vati zvaakutotyisa kuno kuChegutu. Nyaya dzekuramba vanhu vachipondwa dziri kuramba dzichiwanda. Vamwe anonzi Alice João ndamai vangu. Ndakatomuka kuseni ndikavaona vakagara parodhi apa vakamirira ava mai vepapapa. Ndikavasimudzira ruoko ndikati vanditi takuenda kuuni, ndikati mama inini handichakwanisa kuti tiende tese because inini mvura yakuita sei yakubuda, because tatine mazuva mvura isiri kuita sei isiri kubuda. Zvichireva kuti mimi maitomboendawo kuhono? Ndaitomboendawo, ndakaenda katatu navo ikoko. Chibva vaenda kuuni kwekwe ndakazonzwa mai Chipongo vakuuya kumba kuma7 dzemanheru vachibva vandinokera gedhi. Chikanzi Maikiri buda mama wako havasati vaita sei vauya kusvika nguva inoyi kubva kupi kuhuni. Ndakabva ndabuda ndichibva ndauya mbva ndaona vana veamai vambuya Lloyd vakamira pagedhi. Chikanzi Joshua mama havasati vaita ana mama havasati vaita sei vadzoka. Joshua ndakabva ndamira navo, tamira navo vachifonera mumwe mwana waambuya Lloyd anogara kuDRC achibva anzi ari kuuya Lloyd achibva ati nemukadzi wakabva ati takuenda kumapurisa. Isu takabva tasara Joshua takamira papi pano tichingoshaya kuti toita sei, twapererwa nekuti vanhu ava vasvike nguva inoyi vasati vaita sei vadzoka kubva kupi kuhuni. Tadaro takabva tazongoti bheta tingonoita sei tingonorara, asi kurara chaiko kuhope mudzimba umu hatina kukwanisa kuita sei kurara. Kwakachena kwachena kudaro takabva tatorana nevakomana vepapa vana vambuya Lloyd nemurora wavo neni namai Chipongo naForget nasekuru anzi Kachingwe. Takabva taenda kupi kwakamutanga. Tasvika kwakamutanga kuye takatsvaga patakatsvagawo padiki takabva tati sezvo tiri vanhu vechikadzi bheta tidzokere kupi kudzimba. Hatizive kuti takatora vamwe vedu muno musango, hatizive kuti chii, bheta tidzokere kumba. Zvivindi zvimwe zvatiri kuzvipa izvi zvinotityisa panguva yakaita sei yakaoma. Takabva tadzoka Joshua tadzoka kuno kumba takasvika muno mulaini vakomana vekumusoro vevana vemuno vakomana vakazvipa zvivindi zvekuti handei tiite sei tidzokere tinokubatsirai kuita sei kutsvaga. Joshua takabva tadzokera nemunasisi vavo vamai vambuya Lloyd takabatsirana nevana vavo tikaenda kwakamutanga kwekwe. Tasvika kwakamutanga kwekwe takazama nepataita sei pataigona kutsvaga, asi panguva iyoyo hatina watakaita sei watakawana. Tikadzoka kunokumba. Takunokumba nezuro vambuya Lloyd vakabva vamuka vakaenda.
vasvika ikoko takazoona vadzoka vachitiudza kuti mbuya Eloid vaita sei vawanika. Isu ndo patakazosimukawo vekwaAlice zvawo tikabva taendawo tasvika takazonotiwo tapinda bvukochora takazonopindawo tikazonosvika tibva taona Alice zvawo akaita sei akararawo akasungwawo zvakanga zvakaitwa ambuya Eloid ndo zvakanga zvakaita sei zvakaitwa ambuya Alice. Asi ambuya Eloid vairatidza kuti vakanga vatorepwa because bhurugwa ravo rakanga riri pasaidhi pezamu ravo apa ndopaive pakaratidza kuti vakanga vatoshandwa kuratidza kuti vakanga varepwa. Tazobva tazoenda kunoona Alice Zhwawo mupurisa akamukudubura panguva iyo akati ndiri kuona kunge Alice Zhwawo asina kuita sei asina kurepwa. Saka hatizozive kuti mupurisa uyu pakuona kwaakaita panguva iyo hatizozive kuti kwakanga kuri kungoona kwekuti kwakanga kuri kuona kwekuti sevanhu vakanga vane musango kwangutiwo tingozoti tizonoonera kupi kumberi handizivi zvangu ipapo. Asi zvakaitika muno muChegutu zvinoshamisa kana pana amai vangu matemo avakavatema handizivi kuti vakanga vachida kutora chii. Pana amai vangu ambuya Eloid ndo vakanyanya kutemwa asi amai vangu handizivi kuti vakanga vane chii. Havana kana chavakanga vainacho kana mari chaiyo. Handizivi kuti kuna ambuya Eloid havana kana chavainacho kuenda kuhuni kuti munhu anotsvaga mari anotsvaga huni dzekuti abikire mhuri yake iwane kudya. Asi handizivi kuti chinangwa chevanhu ava chakanga chiri chei handizivi. Asi takungozvisa kuna Mwari kuti Mwari ndimunoziva makufanira kutibatsira kuti tiwane kuti vanhu ava vawanikwe. Zimbabwe dai yatibatsira tawana mhondi idzi nenguva. Zimbabwe dai yatibatsira. Inini dai ndakanga ndiri mumwe wacho because musi wazoenda namai ndakanga ndati mama inini kuchaenda kuhuni handichagona because mvura yakuita sei yakubuda. Dai ndiri mumwe wacho ndiripo patsaona iyoyi yakasangana nevanhu ava. Dai ndakanga ndiripo patsaona iyoyi asi kazondisisa kuti ndisaende kuhuni panguva iyoyo inhau yekubuda kwakaita mvura. Vanhu vatataura navo vatanyaya kuti madzimai anoenda kuhuni chii chinonyanya kuita kuti vanhu vaende kuhuni. Tinoziva kuti muno mupfupa jena kune magetsi mataa tichifamba tachiona panotengeswa magasi. Sei vanhu vari kubva vanyanyoshandisa huni? Kuno magetsi anoenda mari yekuti vanhu tiende tinofilisa magasi vamwe hatina. Semachembere edu iwaya vanenge vasina mari yekuti vaende vanoita sei vanofilisa magasi acho ari kudhura. Saka kuti tiwane mari idzodzi dzekuti tiende kunofilisa panenge pasina. Magetsi acho akaenda anodzoka usiku tarara. Saka kushandisa magetsi acho hapatorina. Ndakanzwa musi weSaturday kuti tete havasi kuoneka. Ndobva tazoenda kusango ndobva tanovatsvaga tikavawana. Chii chamuri kuda kutaura nekuti zvinhu zvakadai soizvi zvinotyisa uye tiri kuziva isusu kana kuri kunzi vanhu vanogara vachiendako kunotsvaga huni zviri kuti vanhu vakatoenda vachiti kunotsvaga huni tiri kudzoka. Asi chinhu chakaita seichochi chabva chaitika. Zvinorwadza zvinoshungurudza. Chandiri kuda kutaura ndoda kunyanya kutaura kunyange kuvarume vatinenge takagara navo mudzimba kuti ngavave nehanya kunyange nesu nekuti inini ndinonzwa kubatikana nekuda kwemukuwasha wangu. Haana kuratidza chido chekuti anoda mukadzi wake. Pakashayikwa tete haana kubvira aita simba rekuenda kunotsvaga mukadzi wake achiudzwa achitaura nonsense achitaura mashoko mamwe asingaite. Zvinhu zvinotibata kunyange isusu semhuri yemwana afa. Woze aiganza achitaura zvimwe zvinhu zvekuti zvaitonyadzisa. Aitaura kuti rangu gombe ramufe makariona richinotsvaga Alice kusango. Alice ari kunyengewa ikoko kana apedza achauya. Saka mamwe mashoko anobata. Then zvimwe zvandinoda kutaura kumhuri yeZimbabwe ndezvekuti mapurisa dai ambobata basa kunyanya munzvimbo ino yeChegutu nekuti zvinhu zvizhinji zviri kuitika muno muChegutu zvinosiririsa zvakakura kudarika kunyange neguta racho. Munoitika nyaya dzinorwadza dzinosiririsa nyaya dzekupondwa. Hatinzwisisi kuti kuda kwekuti kune makorokoza here kana kuti chii chaicho chinonyatsokuitika. Hatizvinzwisisi nekuti munoita nyaya dzekuurayiwa kwevanhu vanofa kunge huku. Asi hatimbooni zvazvinozoshanda. Tinozongovaona vanhu vaya vakufamba vari kunze uku
kuti tizive kuti nyaya dzavo dzinenge dzazopera sei, zvafamba sei, zvadii, hatizvinzwisisi. Saka ndo zvandiroda kutaurawo kumhuri yeZimbabwe kuti kana paine zvingagone kuitwa, kana kuti matanho angagore kutorwa, kana kuti kungatorwe mapurisa anombobvawo kune dzimwe nzvimbo ambouya amboshandira munomu, nekuti munomu hatinzwisisi kuti chioko momwe here chinoshanda kuti vanhu vazobuda kunze asi vachipara mhosva dzakakura kudaro. Mataura nyaya yemukuwasha. Mukuwasha mungati here anga akadhakwa matauro aita, uye iye zvino izvi ari kuti kudii mudzimai azoonekwa akapondwa? Iye zvinezvi mudzimai azoonekwa akapondwa Mukuwasha handisati ndamuona, handisati ndataura naye. Ndinganyepe, handisati ndamuona nekuti pari zvino vakuwasha vari kwavo, isusu tiri kwedu, nekuda kwechivanhu chinenge chiripo, zvinhu zvinenge zvisina kusadzikiswa. Imi makaendawo here kunotsvaga Tete paienda vavakidzani nevemunharaunda kunotsvaga? Ini ndakaenda. Pavakazowanikwa maivepo here? Makavaona vakaita sei? Inini ndaivepo patakaona Tete. Inini Tete vangu havasirivo vavakaiswa bhurugwa apa, asi vanga vakaiswa bhurugwa ivavo ndakavaita sei? Ndakavaona. Ichokwadi kuti vava vakaiswa bhurugwa nechepano pachesti pavo rebhuruu raitooneka, then vanga vakarara vakatarisa chepasi kudai, vaioneka side chete. Vakapfeka bhutsu 1 yanga yakakumuka sandaki, asi Tete vangu inini vanga vakapfeka zvimaflota, vamwe vari kuzviti zvimanyangira dawa, ndozvavanga vakapfeka, hazvina kukumuka. Vanga vakadonha nefesi, vakatemwa mumusoro. Iko zvino izvi mapurisa vari kukupaiwo here update? Pane vabatwa here kuti hapana vati vabatwa? Senyaya yakaitika nezuro hatisati taane update yatati taanayo. Ina hangu handina chandati ndanzwa kuti kune vabatwa kana kuti kune zvati zvaitika, handina chandati ndanzwa. Tinoziva isusu kuti kana munhu ashayikwa, munhu anga achifamba ashayikwa, vanoenda kumapurisa kunotaura kumapurisa tiri kushaya munhu wedu. Tariro inenge iri yekuti mapurisa abatsiridze kuti vatsvage munhu. Ridzimwe nguva mapurisa anosvika kusingasvike vanhu. Imimi munonzwa sei kana tichiti vanhu vanoenda kunomhangara tiri kushaya munhu, vobva vapiwa mazuva kana kuti zuva rinenge rakareba kuti mapurisa azotanga kuita action? Zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinobata. Ndose paya pandamboti tanga inini sepfungwa dzangu ndandichitofunga kuti mapurisa ambochinjwa, kumboya vane vasingazivi zvemunzvimbo, nekuti satizozwisisi kuti chioko muhomwe here kana kuti chii chiri kuitika, nekuti vanhu kana maripota sekushayikwa kwemunhu chinhu chinokosheswa kudarika zvimwe zvinhu zvizhinji. Paripoti moudzwa kunzi tinozokubatsirai kutsvaga after 7 days, of which after 7 days inini semunhu ndashaya hama yangu, moyo wangu unenge uri paya. Ndo zvavakatotaura tokubatsirai after 7 days. Pakanoripotewa vakati tokubatsirai kutsvaga, endai munotsvaga mega tozokubatsirai after 7 days. Tinoziva isusu kuti manzwiro ataita kuti ava vanga vatore ana mbuya, kuti vanhu vatora upenyu hwana mbuya. Chii chamuda kutaura pamusoro pekuti havana kutarisawo here zera rana mbuya? Ipapo ndo pamwe panhu panonyanya kurwadza, kuti ushaye kuti munhu anenge achinzwa sei, nekuti vana mugogwa ava vanhu vakuru. Ushaye kuti munhu paanenge achirepa vanhu vakuru ava ashayawo here wake wezera rake, nekuti ukangoenda ukataurirana nemunhu wako haumboshayi mazuva ano, vanhu vakazara munyika umu, asi unoshaya kuti chii chinenge chabata munhu kana kuti chinenge chapinda mumunhu. Unozvishaya kuti chii chinenge chambonyatsokubata munhu chaiko chaiko, kuti titi mhepo, but dzimwe dzenguva dzacho hadzidi kuti tinyanya kutunhidza mhepo stereki. Hongu dziriko asi hatidi kunyanya kudzitunhidza nekuti dzinobva dzatomira mapapiro. Tikuziva Tete wenyu havachakunzwai, asi vamwe vanoti vakafa vanonzwa. Ndapi mashoko amukadoti vana Tete venyu? Mashoko andinoda kutaura kuna Tete vangu ndeyekuti Tete, munozviziva ndaikudai, taiwirirana, fambai murugare, mweya wenyu ngauzorere murugare rwaShe. Vanhu vanoti akafa vanonzwa, ngavandichengeterewo dhenzi mwana wavo mudiki. Vasiya mwana mudiki akura sei? Ari form 2. Asi anoda kuenda vanga vaine vana vangani Tete? Vanga vaine vana 6. Mudiki ari form 2. Mukomana. Tasavavakidzana tikakwanisa kubatana, tikaenda tikanotsvaga, tikashaya, tikadzoka, tikadzokera futi tikanotsvaga. Makatoenda musi wekutanga mukanoshaya? Tikanoshaya. Ndobva tadzokera wechipiri
tikanotsvaga futi tikanoshaya. Wechitatu wacho vakaenda vamwe, isusu tiri kuno tichifambawo tida kunzwa kuti vanhu vari papi. Vakaenda kuseni ndo vakanowana umwe wacho umwe chete, ndobva vanofona kupolisi. Vanofona kupolisi, isusu tichizoudzwa kuti umwe chete uye awanikwa, wechipiri wacho hasati awanikwa. Ndobva taenda tichinotsvaga paarea iyoyo, tafonerwawo akatifonera achitiudza matsvagiro aikwanisa kuti atiudze kuti tiite, aive semuprofita. Pane munhu aita kunge muprofita aitaura, akafona asiri munhu, akafona atori kunzvimbo yaari, akangotaura pafoni. Aitaura nani muprofita? Muprofita wakafona pafoni yasekuru vangu. Ndobva vatidedza vakati uye munzwe zviri kutaurwa, munokwanisa here kana kusununguka kuti mudzokere? Tikati hongu. Ndobva tataura naye zvakanzi tsvagai kapu moisa mvura moisa bute, moenda monotaurira, mogeza maoko enyu nekumeso, motaurira, mapedza kutaurira moenda pane mumwe wacho akarara uye, asi paarea iyi yanga yatotsvagiwa, wechipiri abva atoshayikwa. Saka takaenda nebute tichinotaura, ndobva tanotaurira pasaidi pane wechipiri wekutanga. Ndobva tanzi mapedza mobva matarisa kumadokero, mochingofamba Mbijana mozondifonera mondiudza. Taita sekudaro tichipedza, takafamba zveshuwa, tichifamba tichinosvika tobva tanoona mufi wechipiri aripo. Tobva tafona kupolisi kuti tamuwana, zvikanzi mimi muri anani vake. Tikati tiri vavakidzani, vanhu ava sevanhu vaitozvitambudzikirana gogwava, havana vanochengeta, vanhu vanototambudzika nenyaya dzemagetsi kana kushayikwa kwemari yekuti vafilise magasi. Ndozvo zvaivapa kupuresha yekuti vaende musango kunotsvaga huni, kutsvaga kubatsirikana. Kuti pamwe ndakamboitawo kamutoro ndakaisa parodhi, ndakatengesa ndinowana kana $1 rekuti nditenge muriwo wekuti vanhu vabatsirikane. Ndokuenda kwatakaita tichinovatsvaga, tichinovawana. Polisi yakazonosvika, tichinosvika ndobva yanotibvunza, tobva tanotaura, tanosvika zveshuwa tanovaona, bva taenda pane wechitu wachiona, tikanoita sezvatataudzwa, bva tanomuwana. Ndobva vati vari papi, bva tavatsanangudzira, ndobva vatora mastatements avo, bva vatakura wekutanga, ndobva vazotakura wechipiri, ndobva tauya navo, bva tanovasiya kumochari, tobva tadzoka zvedu. Mungati kuwanikwa kwavo vanga vakasiyana nenguva yakareba sei, kuti umwe akawanikwa kumanguvai, umwe akazowanikwa kumanguvai? Pataimi umwe akawanikwa kuseni zvekuma 7-8, isusu takazosumuka kunoku kuma 9 to 10. Takazonomuwana tivamuwana zvekuma 12. Saka zvokuti mimi muri kuti muprofita uyu aitaura pafoni akabatsira kuti umwe wacho wechitu awanike, nekuti paarea pacho paive padhuze nepadhuze. Vaitova vakanowana wekutanga, vakatotsvaga vakati hatifunge kuti vari pamwe chete, bhokozi vanga vakarasiswa panhumbi dzavo kuti yete wechitu wacho yange yakanokandwa kokuti munogona kunotsvaga divi risiri riro. But isusu nekuteerera kwatakaita akatsanangura, tobva tanotsvaga kumadokero, ndobva tanovawana varipo. Tinoziva isusu kuti panoitika zvinhu izvi vanhu vazhinji vanokwanisa kufungira kuti pamwe vanhu vaive vanodhakwa, kuti vanhu vaive vanoita zvakati. Tiri kufungira imimi vanhu vemunharaunda muri kufungira kuti vanhu vangange vakaita zvinhu izvi ndevapi? Hatogona kufungira makorokoza, nokuti ndo vanhu vanoita zvinhu izvozvi, nekuti chero kunoku kwatinotogara pamashops chaipo panotogara patori pressure yekutoti mashops anotovharwa nekuda kwevanhu ivavo. Nino ndakatadziswawo nenyaya yekuenda kuchechi. Friday handiende kuhuni. Zvichireva kuti maitoda kutoendawo kuhuni? Ndaitoda kuenda kuhuni. Maitombogara muchikuenda here? Tinogara tichienda kuhuni. Kuhuni kweduko hakusi kuti ndingati musango, zvekutoti mota dzechimwe route dzine chidarira richiita sei tichidziona. Kuhuni kwakatsva, hakuna sango rakanyanya rinotyisa. Sango rakanyanya rinotyisa riri kumberi. Inini ndiri kutaura ndakamira pandarasika, vakadzi ava ndo vandofamba navo, tinofamba kwakawanda. Kwese kwatinoenda kuhuni hadina kutanga kuenda kuhunuku, taenda kana bhiti kwese kumaorenji kwaDialafu kwese kuti titsvaga huhuni, asati asangana netsaona iyi yavakasangana nayo. Dai Friday iyoyo zvisina zvokuti ava vamwe vangu nenyaya yekuchechi iyoyo, dai kune vanhu 3 vakatofa.
pamakatanga kunzwa imimi kunzi vaenda kuHuni havasati vauya, makafungira here kuti zvinhu zvakadai zviitika kwavari kana kuti makatofunga pane zvimwe zvamakatofunga? Aiwa, ini pane zvandakafunga nenguva yatinofamba tichiuya kwekuenda kusina 7 isusu tichienda na 7 tikanosvika ipapo tongoti 7 ndosvika fast takutotsvaga huni dzedu. Tichipedza kutsvaga huni takupinda munzira, hatina kana awa tichitsvaga huni nguva diki tinenge takudzoka kuno. Tinongofamba tiri 3 tozoita 4 vamwe amai vari kuseri vatinofamba navo kana kwese kwatinoenda ndovanodi vandofamba navo ivavo, handina vamwe. Imimi vashayikwa zuva rekutanga vatsvagwa vashayikwa, rechi2 vatsvagwa vashayikwa, vasati vaonekwa. Zvaikubatai sei? Mainzwa sei? Zvaitibata musi wokutanga chaiwo tarara kumba, handa kurara ndakagara ndikauya ndikati amai venyu vauya here zvikanzi havana. Ndikati asikana ngatiite zvekuporisa. Ini mune makumo muchienda kupi? Muchienda kuporisa munoripota nyaya iyi. Akomana nevaroora vavo vakerese vakaenda vakanzi aiwa tsvagai, kana mimi matsvaga munhu wenyu kana mawana zvamunenge mawana mudi motiudza, ndomapurisa aya. Saka tarara kuseni taona vanhu vanokuita sei havana kuuya. Ndakamuka ndikaona mwana womusikana akagara pamusi wavo achingochema mucha. Ndikati nanhasi svika nanhasi ndofanira kanotora Edina mwana woshamwari yangu papa pasera. Saka iwewo ngatiitei sei? Ngatiteerei tiende kupi? Kusango. Ini ndochikuratidza patinotsvaga huni. Tikaenda navo nemuzukuru wangu nemuroora wacho Tumi nemwana womusikana nemuzukuru wangu naEdina, tese tikaenda tikasvika ndikati patotsvaga huni ndipano. Tichipinda ndakatanga kuona sandaki yamai vepapa ambuya Aloiti. Ndikati sandaki ndeyambuya Aloiti, ndokutera karoti kakatofamba nako kunosvika. Ndikati chiarea chino ndosatotsvagira huni zvokuti apa pasango kana kuti kune kwakavirira. Aiwa, tichingoti fambei. Ndikatoti muchauya kuno uri kuona ana mai vako huni dzavo idzi. Kasvinga kadiki kamai vako aka zviri kutera sandaki yani yamai vako. Saka taenda kuenda kumadokero. Ndikati hande tifambe takadai. Tikanosvika tikaona kwakaunganidzwa dzimwe huni. Makava hatisi kuaona, mabhembe avanga vaine hatisi kuaona, asi sandaki ndiyo takangoita sei yatakaona. Takazotera takutsvaga sandaki kuti tione kuti yaenda nekupi, hatina kana kuiona. Kuti yafamba sei? Takafamba tina baba anonzi akachingwa vakaendawo nekuku. Isusu tikapinda takadai tikasvika hatina kudii, hatina kuaona. Tadzoka kuno kumba tikati wedu wei vanhu taita sei? Tashaya ngakuchienda vakomana vanogona kupinda sango rese vachiita sei? Vachitsvaga. Vanhu ndokuzokera futi kunotsvaga ndokushaya. Vakazoenda kuseni nezuro handa kugona zvangudi kuenda. Ndikati achienda aiva nemakumbo ndaneta kufamba. Zvichireva kuti vanhu kwavakawanikirwa kwavakazowanikwa nekwavakanga vachitsvagira huni kure nekure here? Iye vari kuti vakaenda vachindoudza vakati panga paine huni pai neipapa hakusi kure kwakanyanya, tongoti darikei rodi pachisango chiri pamberi. Saka ava vepapa vari kunzi vanga tori musaidi menzira, ava ndo vanga vakati iswei mumaorenji muchana. Mashoko amuda kutaura gogo, tikuona kuti muri munhu wechikuru, ndofunga kutsvaga huni kwamuna kutanga iko zvino izvi. Mashoko amuda kutaura nekuda kwekuti vanhu iye zvinezvi zvaakunge vanhu vasiri kukoshesa upenyu hwevanhu. Nini chandakukumbira chokwadi chakagara tichitsvaga huni kubva kuna bhite vitaipenga naviri mahacho taini kuna tsvaga huni. Tichienda kwese kumapurazi kwako hakusi kuti ane 1, taenda mapurazi akakawanda, asi hatina kusangana nechiitiko ichi. Tati tikasungwa nemagadi zvinonzi endai kumba kana bvita yakutakura nemotikari unokusiyai kurodhi modzoka zvenyu netsoka. Asi inini ndikukumbira kuti vanhu ngatichiregai kupinda musango zvisina tsarukano. Inhamo hakusi kuti kuenda kuhuni kukuwana, asi unotoona kuti handina pekutangira sina vazukuru. Ndinovabikira nei pamwe kamari kandinako kadhora ndekuti ndibike nditenge muriwo panoti nditenge huni zedhora ndibike 2 days. Ndo zvaitipa kuenda kuhuni kutambura, hakusi kuti kuenda kuhuni kukuda. Asi ndikukumbirisa kuti kune vanhu ngavachirega kuenda kuhuni nechiitiko chaitika apa chandirwadza chaAlice. Kana ndikataura so mwoyo wangu handisi kana kukwanisa.
vanhu vaviri ava vakadzi ava ndoifamba navo ava ndikurwadziwa kusvika pokupedzisira. Saka ndikukumbira kuti vanhu ngatirege kana ndinenge achienda kuhuni handimbokwanisa handisi kuti ndingataure sei, asi ndikukumbira nenhamo yedu iyi ndinofamba kuenda kusango. Asi zvinoti akungogara hapana zvatingaiti. Ndomashapi ange kupedzisira ndikukumbira kuti anoenda anhu ngatirege kuenda. Hatinako zviitiko muno zvaitika zvakawanda, vanhu vari kupondwa muno muChegutu kungoti taiendera nhama sitoziva kuti kune magandanga anouraya. Kana kuti takumbofungirana nemagadhi acho imomo mupurazi imomo, kana kuti ndo vakadaro handizivi zvangu, kana ndo vakabata achiti tiri magadhi ndokuenda navo. Asi ndinoti Mwari vanhu vakaita zvinhu avaitire nyasha. Ini ndauya kuno kunazwa chiitiko ichi nokuti munhu vanhu vashaika vamasawira vangu. Kuti vanhu ava ndaitovatumuwo kuti vanondiitirawo basa kumunda kwangu. Zvakawanda zvizhinji ndaivatuma, asi mukugarisana ndichiri kugara kumuvhovho saka ndanogara kuZTM. Masawira angu chaivo chaivo padyo zvokuti sikireti dzakawanda dzizhinji ndaidziziva. Amai upenyu hwavo vairarama nokusunza. Munhu yanga asina murume ende anga asingaite zvezvikomba. Handiti munhu aingozviraramira ega pachake, aenda kumunda achisunzira vazukuru vake, achizvigarira pamba paupenyu hwavo. Ini ndichivaziva inini vari masawira upenyu hwavo havana vabika nesitofu muupenyu, vaibika nehuni. Saka makore ese amai aya vaigara vachienda kuhuni every day. Saka zvakazotishamisawo ndozvekuti vaenda kuhuni ikoko vakaenda kuseni, saka mazuva ese chiti vanodzoka. Ndozonza kuti havana kuita sei, havana kudzoka. Chituko chakaitika muno muChegutu chakatirwadza. Ndogara kuZTM, handigari zvangu nharaunda yekuno kumaPi, ndogara kuZTM ndotosawira wavo. Zvakatondirwadza ufiro yavakaita. Saka sikuziva kuti mabhinya here chichiri kuitika nharaunda yemuno muChegutu here, kutemwa nematemo, kuti dzahuku here, dzambudzi here. Chituko chakatekera muno muChegutu chakatityisa. Iko zvino izvi tiri kunzwa kuti mapurisa vari kuferefeta nyaya izvi, vanhu ava vasati vabatwa. Zvinorevei izvi vanhu vaita chinhu chakadai vasati vabatwa? Hatitomboziva kuti zvinorevei, bhosi mapurisa acho chaivo patakaenda kusango isusu. Mapurisa ivo vanhu vanga vari kusango kati uku musaenda uku, but ndo kwakazowanikwa kwakafira vanhu. Saka tomboziva kuti mapurisa ari kushanda basa ravo nemazvo here kana chii chiri kuitika. Bhozi vangoti isusu hatigoni kutsvagirai vanhu venyu, motonotsvaga vanhu venyu mega imozva motikuti mavawana. Ndo zvavakataura vanhu vaenda kunotsvaka rubatsiro kwavanhu. Vachiti chikonzero ndechei kuti vatendai munotsvaka mega? Hatizivi kuti chikonzero ndechei. Bhozi nevafanira kutotibatsira. Bhozi patakaenda kusango ikoko chinzi kwatainzi tisaende zvokuti dai mapurisa anga aripo taitokwanisa kutoti tikuende nokuti vanga varipo. Saka hatisina simba nokuti nzvimbo yatakaenda yanga isiri yedu. Saka mapurisa akati endai munotsvaga munhu wenyu, kana matsvaga muchinge mawana munhu wenyu mozodzoka kuno kumotiudza kuti mawana vanhu. Ini ndirisawira wevanhu ava vese vari 2 vatisawira edu aya. Ndirisawira ikoko kuvanhu ava vese vari 2. Pavakashayikwa manzwa emi kuti masawira enyu havasi kuwanikwa, vakazvinzwa rini uye chii chamakaita? Zvakaitika ndezvekuti musi weFriday kuma9 dzeusiku ndopandakafonerwa nemukoma wacho anogara kumaraini ekuseruko achiti nhaisawi wanzwa here kuti masawira vako vaenda kuhuni makuseni na7 havana kudzoka. Ndopandati dza9 o'clock dzino. Saka zvafamba sei zvanzi ndatongovana vatongouyawo izvozvi kutondiudza. Saka tangoti regai tigozomira mangwana tozoona kuti toita sei, regai timboona kuedza kwacho. Zveshuwawo takarara takangorara takabatira moyo mumaoko chiti vanhu vasina kudzoka kwavanosimboenda mazuva ese unotsvaka huni dzavo vodzoka, regai tione kuedze. Zvishuwa kwakaedzawo kuseni kuma5 ndokubva nako kubva kumba kwangu ndichisvikawo ndakabva ndasvikira nawo nemukoma wacho nevana vacho vamwe vacho vekuseri. Tobva tatotanga kutotaura nyaya, kwakutotanga kutounganidza vanhu kwakutotanga kutopinda musango kuenda kunovatsvaga. Sawira pavakawanikwa makanga muripo here uye chii chamakaona pakawanikwa vana mbuya vaviri ava? Ini nangu handina kuendako pavakazowanika, ndezvekuti musi wacho wokutanga chaiwo makaenda magurupu 3 vachinotsvagwa, asi nzvimbo iyoyo yavakazowanikwa ari inzvimbo yakatosvikwa
but zvakazoshamisa mangwana achona panzvimbo iyoyo yakasvikwa iyoyo ndo yakazowanikwa vanhu vachona. Umwe wacho ndiye akatanga kuwanika, umwe achizowanikwawo. Saka isusu takangogarirawo kunokuwo tichiti regai tigarewo nematsahwira biyangu vamwe ava vasingakwanisi kuendawo musango, tichingonyaradzawo kuti aiwa vanodzoka, aiwa zvinowanika, tichingodaro aiwa dzaoneka. Ewe ndo patakazongonzwa foni yadini yaringa zvikanzi tatovawana, tawana wani asati adini asati tamuwana. Saka rimwe gurupu rakabva radzoka, rimwe gurupu ndobva rasara kuma 8 kuma 10:30 ndopakabva taanzwawo kuti vamwe vacho futi vadini vawanira. Mashoko amuri kuda kutaura, tiri kunzwa isunzi nyaya yekuurayana iri kuramba ichiwanda muno muChegutu maakutotyisa. Mashoko amuri kuda kutaura kuvanhu vari kuita zvinhu zvakadai soizvi uyezve kune vanoita zvemutemo. Inini hangu ndanga ndichikumbira hangu kuti vanhu vemutemo dai zvaigona semuno muChegutu mabhemba anyanyisa, ngadai vambopinda vamboteverera kuti vakabata munhu akaita fanike semafiro akaita ana gogo ava ndevechikuru vafa rufu runorwadza rokuti 1 vakadirwa mvura, vakatsva, vakarepwa, ndokuzotemwa, vakasungwa. Saka firo yaita ana gogo iri kurwadza. Dai zvaigona vanhu vemutemo vatsvagiridzo yekuona kuti vanhu ava maybe hakusi kutanga isusu tazoonawo panana gogo vedu, pamwe havaziviwo vatanga kuurayiwa, asi nekuda kwokuti pamwe mitemo haisi kunyatsodini, haisi kunyatsotevedza nemazvo kuti munhu anenge abatwa achipfudza upenyu hwumwe munhu, upenyu hwakakosha, achipfudza upenyu hwumwe munhu ngavawanike weyewo achipiwa mutemo wakaomarara kuti vaya vanozviita kana vasati vabatwa voziva kuti kana ndikabatwa ndichapiwa mutemo wakaoma kunge zvaitwawo vamwe vangu vabatwa. Kuda pamwe makesizi ekuurayana pamwe angaite mashoma. Ko kuna nasawira wenyu? Kuna nasawira wangu inini zviri kundibata nokuti vanasawira hakusi kutanga kuenda musango nhasi, mungava muzhizha mungava muchirimo, basa ravo vaitorarama nehuni idzodzo. Kuti vati nhasi ndabikirawo mhuri ndaitawo ichi, vaitongoenda muhuni imomo vachidzoka semazuva ese. Havana kuzivawo kuti Friday yavari kuenda iyi vari kunosangana nezvikara. Imwe nyaya iri kunyanya kutibata ndeyekuti kuri kunzi kune chimba chirimo mukati umu. Chimba icho chese hatisi kuchiziva isu. Chiri kunzi chimba icho chichinenge ndo chiri kupota chibatwa vanhu vachinodini, vachinochengetwa muchimba ichi kusango ikoko. Saka tanichikumbirawo kuti hurumende dai yanga irimwe vambouya muno muChegutu, vombopinda muzvimapurazi izvozvo zviri mudhuze neChegutu izvozvo vachitsvaga tsvagurudzo nekuti iyayo magadhi ari imomo, pamwe vakambomatora vakambogara nawo pasi vachinyatsovabvunzisisa, maybe vanogona kunge vachimazivawo marumu aya asi havagoni kuzvitaura nokuti vanenge vachitya. Pamwe vanenge vakatonzi mukangozvitaura tatodii muzive kuti penyu padini papera. Saka maybe pamwe vari kutoziva kuti zviri kuitwa nauyu asi kuti vazvitaura havadini havasi kukwanisa. Saka inini tachingokumbirawo chichemo chekuti fanike mafiro aita machembera aya rufu rwacho runorwadza. Saka hurumende dai yapindira, ngaipindire pamusoro pemachembera yafaya, vaone vaite tsvagirudzo, vagotsvaga chirumu chacho ichocho kuti pamwe vakachiwana pamwe zvingaitewo zviri nani, pamwewo makesizi yaya angaitewo zviri nani. Kana kuti vakabatwa vanhu vavo, ina hangu ndachingokumbira kuti ngavapiwe mutemo wokuti kana kubuda zvavo kunze vasabude, ngavagare zvavo muchizarira nokuti hapana chavanobudira nokuti mukaona matemerwo akaita vanhu ava zvinosiririsa kuti vakadaro kuchembere kwaisusu vechidiki vakazotiona chii chinoitika. Inini ndiri chizvarwa chemuno muraini, takangokura tinavo gogo avo zvekuti kana tichivaona ndimai ndimbuya zvefe pavari. Takatokurawo tichienda kuhuni, kwakanyemba kudeftoited naikoko kwakamutanga kwavazowanikwawo. Taienda kutonotsvaga huni tabva kuchikoro every Saturday gega, but hatinambobvira takambosangana nechitiko chakadai. Zvinhu zvinorwadza nekuti gogo ava munhu airiritira mhuri yavo vachiita mabasa avo emaoko, kuenda kugadheni kwavo kuna mufura uko kwavairima mboora, kasavha,
vachiuya vachitengesa muno mulaini vachienda kuhuni kunotsvaga huni dzemhuri yavo. Saka zvinhu zvakatibata tichinzwa unzi vaenda kuhuni musi Friday makuseni, tichizodzwa makuseni eSaturday kuti havana kudzoka. Saka tinongoda kungotendawo vanhu vemuno mulaini, vabereki, vana baba nevakomana vakabatana kuita chinhu chimwe chete, vakaenda kusango kunotsvaga mbuya vedu kusvika vawanika. Tozotendawo kanso yedu yatitumirawo mvura. Rimwe dambudziko ratinaro randoona kuti riri kunyanya kukonzeresa kuti vanhu vaende kumunda nokusango kunotsvaga huni inyaya yemagetsi. Kuno kuteve takabirwa tambo yemagetsi, kwanga kusina, vanhu vakakontributa mari mumalaini mumasection rese rasina magetsi, zvinhu zvemagetsi zvikatengwa, but then magetsi aya agadzirwa hatina. Izvezvi takamira pano kudai hatina magetsi, tosimbomawana Monday, Wednesday neFriday, but izvezvi hakuna magetsi. Ndo imwe challenge iri kukonzera kuti vana mai vanenge vasinga afford kutenga magasi, kutenga huni everyday, voona zviri nani kuti beta vaende kusango kunotsvaga huni. Kuti chimwe chinhu chatinoshemerawo kunyika yedu ndechekuti vanhu vakaita semarepista nemamedhara dai vasingavape mabheu, vasingambovape mabheu zvachose, nekuti vakamupa bheu anowana access yekutiza. Paanodzoka anongodzoka achingotangira basa rake paakarisira. Zvirani kuti munhu akangonzi uyu ane chaji yemedha, ongopiwa mutongo wake ongogarira ikoko. Ane chaji yerepu, ongogarira ikoko, vasatombopiwa bheu because hazvisi kupera. Vanhu vakungouraya vanhu kunge huku, havachakoshesa upenyu hwevanhu, vakungoona kunge ifyumu kuuraya munhu. Kana toti zvavanoona mumaAfrican movie ndo zvavakutora kuti vakuzoita pareality. Zvinhu zvinorwadza nekuti gogo vasiya vazukuru vavo vasisina muchengeti. Vazukuru vavo havasisina muchengeti. Zvinhu zvakaoma izvozvo zviri kutibata mukati menharaunda yedu. Zvinhu zvinorwadza. Tinongoramba tichiuya kwamuri kuti zvakakosha kuti vanhu tikoshese upenyu. Upenyu hwemunhu hwakakosha, uye kurwadza kwazviri kuita kuti ava vakanga vatove vana ambuya. Zita rangu ndinonzi Stella Musha, uye pano ndine chimhandara. Ndinonzi Anesu Tasha Mahache. PaDestiny TV tine nyaya zhinji dzatinokuigirai, dzimwe dzekuti mimi pamwe amusati matombodziona. Idzo nyaya idzodzo nedzimwe dzinenge dzichiitika pedyo ipapa muchazenge muchidzinzwa muchirongwa Destiny Blitz. Destiny Blitz iri kuya kwamuri iri chirongwa chinokupai highlights, inenge chikupai nyaya dzinenge dzaitika over the week, uyezve kune avo vasina nguva yekuti vaone nyaya dzatinenge taisa during the week, munongoenda muchinoona Destiny Blitz inenge ichibuda musi weFriday. Wakamunzwa mukomana yakanga achiti kana ndichinwa nini itse mari yangu. Ko madrugs aya unoawana kupi, sei? Kana uchitenga unotenga nemari inenge yabva kupi? Kana ndichitenga itse mari yangu, kozi izvi ndezvemunomu, ndezvedu isu sevana veZimbabwe, inyika yedu tisitotogadzira. Uyezve tinenge tichikupai mashotsi eiwayana mari yangu nemabhalautas. Handina investigate. Kana sekuru vaive kuti zvoni mujeri tanzi tiende kumba. Eikugara kwamaita mukati. Hanzi tiende kumba. Cheka. Saka ndapedza kuzvibatsira mutiriri pepe, ndipo ndakaona mukomana akamira akadaiso, akabata banga achizvicheka, achicheka dumbu, kucheka chacha kudodambura. Musakanganwe kuita subscribe.